can never go wrong with Zimnet Radio. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. You can never go wrong with Zimnet Radio. Yes, chero chigona ungadiwe nevese vamwe chakushora chete. Sungura president mngoma Gatsi. Yes, it was Friday. Pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi na mavharo adzo. Yes, ngatisanganika ipapo nguva chingoti godi pana 12 midday UK time, Anenga ari ndiani ko date. Yes, it's 2nd October. Kuwa chingoti kodi pana 12 midday. Chinenge chapechaya pa DZ Studios ina mavharo. Ungaite zvese zvaunogonaga asi ambopfadza munhu wese. Vanoshora chete asi tinoramba chifamba nekuti takatengwa neropa raishe. Chisangano nenga ndikukurukwa na Sungura president mngoma Gatsi neorchestra mambo azo. Yes, pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi. Musasikana kwa Faro Huchi. Yes, pa YouTube. Tinenge takabatana na album rava rinonzi Tichakomberedza. Zimnet Radio, the people's choice. Chisangana nenyika ipapo mutereri. Yes, mwana wa Zimbabwe mutsigiri weNhepenyuro pachirongwa Huchi Pasina Nyuchi muzo Friday 2nd October nguva chingoti kodi pana 12 midday. Chinenge chakahereka ndina Sungura president mngoma Gatsi kubuda nekutainward North Area D Westgate raika ndokumaraini kwavo inde ndiri kunozwa kuti DZ Studios. Ngatisangane ipapo.